Leo cyane so ngadi sokuti musachinje chinje kuti atione kuti nguwa ichiri kure makomiti kama chingato mugumisano kudako ruhinji kunorwana satwadi chaizo asi nguva yakwana zvino izvo ngachitikwanyira sechedza chenyika nomuiwe wenyika tiswa benekera tisinowanakisa tushiramba takariwo amen. Wanumya mata wanafanya kumya mata kumya. So kwa ishara ndio ya kucheza. Wote. Ajili ni mtu wa Afrika. Anasika Afrika mungu. Chi. Wewe mtu wa mwana. Kuti kuda kwangu ni kuti ishabona zvakata muzikano moya kalo kutiswa. Zvakainga asika zvaitaka. Amen. Mombe ese anditi pagane pachitiripoere pana padasina kumwe akautire ndine nawo wakawanda zvino zviri kuita sokuti Africa Forward never kudini zvinombeo dzakarimwa dzakamera dzakaoma chakudiwa kuchicheka zvichidi ndowa ndozvari kuita akuti zviri kupurwa ndakakuita mupuromi nokuda kwano rudo umwari rudo wanuna kuti ndiwe kuno ndachembera kudai rudo harisirisingago nekuti muzive kuti mwari ane simba mamuri kufunda zvaanoita muvanhu asina mwari zvaanoita mudzimota nemabhanzi nemabasa final nyama chinhu here hauzvikana ponzwanza hachisikwadi ndiri mwana wamwari musachema mototi makorokoto waenda kuno asi mozvichema imi saka jesu akati zvichemerei imi musachemeni.